chokwadi kunorema nekuti kusiyana nevanhu uchiita nezvaMwari kunonetsa. Glory be to God. I can spend more hours ndichitaura nyaya nemunhu, but hours mamwe chete uya ndikanzi ndiachinje ndiaite kunamata anogona kundiremera. Glory be to God. Ndiaite kuverenga shoko raMwari kana kumbofungawo nezvaMwari anorema, asi dzavanhu dzinogona kutopedza zuva tichitoda futi rimwe rinoteera. Glory be to God. This is my encouragement tonight. Can we spend more time with God? Kuti zvedu zviitire zvakanaka, nyaya dzedu dzinoramba dzichiita zvakanaka kana tichipedzawo nguva nemuredzi anogadzisa nyaya dzedu. Glory be to God. Zvifeve zviri 2 zvakatadza kugadzisa nyaya dzedu nekuti vanga vari vanhu vari 2. Ndobva vazoti handei kwamambo akanga akakumbira uchenjeri kubva kuna Mwari anonzi Solomon. Amen. Ndo panosvika kuti vadikana mauya zvakanaka, but iri pano haisi imwe yamunoziva. Glory be to God. Ndokubva akumbira a sword. Glory be to Jesus. Yandakanzwisisawo kana kuti yandakazarurwa naJehovha kunzi yanga isiri sword yatinoziva mapanga akurodzwa aya, but it was the word of God. Shoko raMwari parinoti it is sharper. Glory be to Jesus. The word of God is sharper than what? Yes. Hallelujah. Ndo rakati ndiro ndakushandisa pano. Glory be to God. Amen. Amen. Vanamai vakaenda kumba vagadzisa nyaya dzavo zadi dzaita zvakanaka. Dzingani nyaya dzakanda nadzo kuvanhu dzikatadza kumira zvakanaka. Glory be to God. Glory be to God. Dzimwe dzafana kuperera padhuze but dzakati zinda kure nenyaya kuti dzapinda mai muvanhu. Glory be to God. But if we come nenyaya dzedu kuna Jehovah dzinoita zvakanaka. Glory be to Jesus. Vakusvika patinonyengetera madekwana anoda ngobatsira munhu kuti nguva yaunospenda naMwari inodeterminawo growth yespirit yako, yespiritual life yako. Amen. Glory be to Jesus. Yekuti kana zvikakuminamira zvikakubhendera haubvunzere kuti kuna nasekuru kana vana mbuya vanogona kugodobora. Amen. Amen. But unoramba uchiti kuna Mwari anogona kuzviita. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Asi zvinonzwisiwa nemunhu anoramba achiita nguva naJehovha. Dzimba dzedu tikadzivaka dzisina Mwari mukati hadzina kwadzinoenda. Shoko raMwari robva rati kana vavaki vakatovaka iye Jehovha asipo. Glory be to God. Kutoreva kuti Mwari anotendera kuti vanhu vavake vachigovaka but kana iye asipo zvinoti mbombombo zowira pasi. Hakuna chinonyanya kuramba chakamira kana mitutu ikauya mhepo dzikauya dzinotora zvikaenda. Asi aspenda nguva naMwari, avakira muna Mwari, avaka naMwari zvoita zvakanaka. Glory be to Jesus. My soul say yes. Say yes. Say yes. My soul say yes. Say yes to the Lord. My soul say yes. My soul. My soul say yes. My soul say yes. My soul say yes. My soul say yes to the Lord. Yes, my soul say yes. My soul say yes. My soul say yes. My soul say yes. My
Jehova. Timwari ndiwanise nyasha dzekuva pamberi penyu nguva dzakawanda. Jehova ndispende nguva nemi Mwari. Namata kuna Mwari kuti Jehova mweya wangu ngaurambe uchenderana nemi pamazuva ose. Father, in the name of Jesus I pray. Nyasha dzekuramba masimba ushe pamberi penyu Mwari. Mazuva eupenyu hwedu panyika Jehova. Nekuwanda kwemakore atoropa nyika mutsvene. Kana kusomeka kwawo Jehova Baba. Ngave neMwari mukati. Ngave naJehova mukati. Ngararambe mutsvene wekudenga. Ari makore anokudza Mwari. Patinokura munguva imwe nemuchangamire. Jehova muve mubatsiri wedu. Nezita raJesu. Patinosangana nezvinorema zveupenyu. Kana patipara paupenyu. Jehova tikondesei. To spend time with you, God. Nguva yedu zhinji ngaiperere. Nekuva nemi Jehova Mwari. Nekuti vanhu vanyengeri panyika. Nekuti vanhu vanoparira panyika. Nekuti vanhu vanochinja panyika. Mashinda anopera nezita raJesu. Zvina nekuvimba naMwari pane kuvimba nengoro. Zvina nekuvimba naMwari pane kuvimba nemachinda. Nekuti iye Jehova anogara nekusingaperi. He is the Alpha and he is the Omega. Anorarama ndiMwari. Ndiye wazuro nhasi and forever. Kanamata musene tipei nyasha to spend time with you, my God. Nyasha dzekurama masimba ose. Tichimudai muupenyu hwedu nemuenorevesa. Father, I thank you and I glorify your holy name. In Jesus' name. Thank you, Holy Spirit. Mwari ngavakudzwe madekwana ano. Kana uchirama muumambo wa Mwari, wana nguva neumambo wa Mwari. Zita rokuti muKristu rakatinakira, asi rinogona kutishandira chete kana tichiwana nguva naMwari. Glory be to Jesus. Kana takunamata, hatinamati sevanhu, sevaranda, sevashanyi. Tinonamata sevanhu vanowanza kugara vachitina pamberi pababa vavo vachinamata, vachivarumbidza. Glory be to Jesus. Ndio message yangu yemadekwane ano. Tumwe munhu chimbodambura mimwe mibatanidzwa inotora nguva yako yakawanda usinei naMwari. Glory be to God. Shamwari hazina kuipa, asi kana dzikanga dzakutendesa nguva yakawanda kuzvinhu zvenyika kana zveupenyu zvisinei naMwari, ndio padzinenge dzaipira. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Nguva naJehovha inodikwa kumunhu anonzi muKristu. Muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen and amen. Aiwa tinotenda Mwari. Regai tikupa chipo chekuombera tichitenda mufundisi Tiringe vanga vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Takamira kudaro. Vamwe vanoiti pane commercial break, vamwe vanoiti kainterlude, vamwe vanokati kai handizivi. Maticha dai tirisi kubasa kwedu tikadai takutobvunza kuti manzwei. But munova hatigoni kubvunza kuti mune chamanzwa. Chatogona kuita kungokupaiwo kasamari kekuti zvanzi namufundisi Tiringe. Ukaramba uchiita nguva naMwari zvinokuringanira. Izvozvo ndo zvandanzwa uye ndo zvandabata. Ndio samari yezvandanga ndichinzwa. Hallelujah. Aiwa regai tingotenda Mwari. Ndiri kuziva kuti pakati pedu apa pangangodaro paine mumwe kana kuti vaviri vangangodaro vari kunzwa hope. But regai ndingokumbira praise and worshiping God. Vachakamira kudai izvi vangotiti wawabhichana. A worship song. Ndobva ndauya pano ndodedza mushumiri wedu ari wechipiri. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tiri mumwe ya mumwe chete wekunzwa shoko. Amen.
Ndoda kuti usimudze maoko ako madekwani ano chingotanga kurumbidza Mwari. Murumbidze madekwani ano, murumbidze madekwani ano. Father, we bless your name. Father, we worship you. We thank you for the word. We thank you for the word. Maramande kapala talabaha. Mazoto pakapa. Iorumbito deye naMwari. Iorumbito deye namutsene. Oh Mwari toimba rumbito deye madekwaniano. Oh iorumbito deye namutsene chongamire. Tatsorera kwa muri mutsene musharukwa wavasharukwa. Irumbitso ndeyenyu changamire. Alekereba. Rumbitso ndeyenyu Jesu. Taombera maoko rumbitso ndeyenyu Mwari we. Irosita are tote totenda kuna erakabaya tobera sitare nyucheso totenda ufamuaina totenda Kwania harakata lalaba zakapabaya. Hallelujah. Aiwa tichakatarisira regai takamira kudaro
timboita mhere tichidedza murandakadzi waMwari achiuya kuzotipakurira mufundisi Nguva uye henyu mama Yesu Mwari vatiitire zvakanaka. Hallelujah. Amen and amen. Hallelujah. Amen. Ndangoti ndisiye president wechipiri kuno. Imimi ndimuchataura kuti moitei nayo, kana mati vagare pasi ndimuchavagadzika, kana muruda kuti vamboimba ndimuchaita zvose. Regai ndipe nguva yese kwamuri muzita raJesu. Hallelujah. Tinotenda. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Iboweva kuna Jesu madekwanano. Hallelujah. Zita ravo rakafanira nekurumbidzwa. Zita ravo rakafanira nekunamatwa. Nyasha dzake dzinogara nekusingaperi. Unonzwa Dhavhidhi anotaura, anokurudzira moyo wake, anoti mweya wangu rumbidza Jehovha, mweya wangu rumbidza Jehovha. Anoumanikidza kuti mweya wangu rumbidza Jehovha. Kunyangwe zvisina kunaka rumbidza Jehovha, kunyangwe zvakanaka rumbidza Jehovha. Hallelujah. Manheru ano toda kungorumbidza Mwari zvishoma. Ndoda kuti unyengetedze moyo wako. Pane pamwe pandakaverenga achituma moyo wake kunzi iwe ndiri kukugombedzera kuti namata Mwari, ndiri kukukuma kuti rumbidza Jehovha. Manheru ano ndisati ndapfuurira mberi kwemaminitsi mashoma, ndoda kuti umbotuma mweya wako kuti ungorumbidza Mwari. Pane panoti nezvese zviri mandiri ngazvirumbidze Jehovha. Manheru ano ndoda kuti mumwe munhu amboti netsoka dzangu ngadzirumbidze Jehovha, nemaoko angu ngarumbidze Jehovha, nedumbu rangu ngarirumbidze Jehovha, chese changu ngachirumbidze Jehovha. Hallelujah. Hallelujah. Ndichakumbira vaimbi vangotipawo rwiyo rumwe chete rwekurumbidza. Ndoda kuti ungovaudza kuti Mwari makanaka. Kungova pano zvatitori by the grace of God. Dzinongori nyasha dzaMwari. Kutongova pano munana kuti tiri pano panguva ino. Tadita varumbidza Mwari. Tadita vaudza kuti makatikoshera. Nevana vedu zvatauya Mwari makatikoshera. Nemadzimai edu Mwari zvatauya makatikoshera. Nevarume vedu Mwari makatikoshera. Tinoona kugona kwenyu madekwanano. Tinoona ruoko rwenyu madekwanano. Hallelujah. Tichaimbira kumbira timbi. Mweya wangu unorumbidza Mwari. Mweya wangu Jesu unorumbidza Mwari. Mweya wangu Baba unorumbidza Mwari. Ivo mweya wangu Jesu unorumbidza Mwari. Ivo
Jesus. Yes, Lord, you are worthy to be glorified. Hallelujah. Tingopa chipo chekuombera. Praise and worship vachigara pasi. Hallelujah. Tinotenda. Amen. Hallelujah. Tingawana patingagara. Muzita ra Jesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Madekwana ano, regai nditi mufaro wangu kuva pano. Regai ndiremekedze vatungamiriri venzvimbo ino. Vanhu vaMwari, Mwari ngavakuitirei zvakanaka nekuti kokawo pasevhisi yanhasi. Makaona zvakakodzera kuti timbodzoka kumba. Amen. It's good to be back home. Hallelujah. Zvakanaka kudzoka kumba. Amen. Regai ndiremekedze mufundisi naamai panzvimbo ino. Vanhu vaMwari, Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Tiri pano nekuda kwenyu. Amen. Hatinyari kuzvitaura. Hallelujah. Ndinotaura kuchechi kuti mukandiona ndine kwandakabva ndichireva kuno. Amen. Ndo kwatakabva. Hallelujah.
Tinotenda Mwari nekuti izvozvo zvinotiratidza kugona kwaMwari. Amen. Manheru ano ndiremekedze vese vatungamiriri. Ndongoremekedzawo nevatungamiriri vekwatabva vafamba nesu. Mwari vakuitirei zvakanaka. Regai ningofarirawo Randfontein Assembly. Nai, can you just wave? Tingokufarirai ndozati mambogamuchirwa. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Amen. Tinotenda. Manheru ano ndifariro baba Nguva nhai. Munhu waMwari, Mwari vakuitirei zvakanaka. Muzita raJesu pamwe chete nemhuri. Mwari vakuropafadzei. Hallelujah. Manheru ano handipedza nguva. Tine zvatafambira. Amen. Hallelujah. Kana tikapiwa theme kana kuti dingindira, ndinofarira kuwanzotarisa mashoko anenge akaiswa patheme. Amen. Hallelujah. Pane mavhesis atakapiwa nababa. Nowanikwa kuna Genesis chapter 32 nekuna Acts nekuna Luke. Amen. Asi zvadaro pane mashoko akanyorwa. Rimwe racho rakanzi time with God. Nguva naMwari. Ini ndobva ndanyanya kufarira. Pane mashoko ari pasi so. Akaita madiki so. Ndobva panzi denga rinowanzovhurika. Pamberi bva panzi chete. Pana akazvionawo. Hanzi denga rinowanzovhurika chete. Ndakaramba ndichingoverenga, ndichingodzokorora, ndichida kunyatsofunga kuti chii chachichida kutaurwa apa. Nepfungwa dzangu ndobva ndangofungawo kunzi denga rinowanzovhurika, kureva kuti rinombovharika. Tisati hedu taenda mberi handiti kureva kuti kana richizovhurika kureva kuti rinombovharika. Then pakazoiswa chete iyafosi zvatopera. Kureva kuti zvichida zvisingade denga ratodini. Denga rinowanzovhurika chete. Kureva kuti whether vanhu vari kuda kana havadi. Satana anoda kana haadi, atimukumbire. Why? Denga rinowanzovhurika chete. Pana rikundibatawo. Ndaverengazve. Ndikati Mwari mashoko aya ane nyaya. Mashoko ane nharo aya. Mashoko ane mutsimba aya. Akanyarara zvawo ari pasi. Patari pasi ndo akatakura zvine mavhesesi ari pamusoro. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Manheru ano ndisati ndaenda uko nekoko. Tisati taita chimwe chinhu. Wakagara ipapo. Ibvo wagara wazviudza kuti rinotombovhurika chete. Whether vanhu vanoda kana havadi. Kana ndikazotadza kutaura pakatapa. Asi rinombovhurika chete. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pana ndibatawo manheru ano. Haiwa ipapo ndakanyatsopaverenga. Ndikapadzokorora. Ndobva ndanyanya kufara. Ndikati paita mutsimba uri papa. Paita nharo. Ukaona wanzi chete. Kureva kutoti zvine nharo mukati. Zvine jambanja mukati. Zvine noise mukati. Iye kuti denga rivhurika haidi vakadzikama. Iye kuti denga rivhurika haidi vane order. Iye kuti denga ivhurika harida ana amwene nemurora. Harida ana atezvara nemukwasha. Inoda vane noise. Inoda vane hovhiyo. Vanoti chandada chinotoitika. Chete. Sakanganwe chete. Chete ari kumanikidza zvisingadi.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kudenga kuna Mwari. Toda kupinda mushoko. Hande kuna Genesis chapter 32. Hallelujah. Mwari vachititira zvakanaka. Vanoverenga varipo. Tiverengereiwo pa theme scripture. Amen. Then the men said, "Let me go, for it is daybreak." Yes. But Jacob replied, "I will not let you go unless you bless me." Yes. The men asked him, "What is your name?" Jacob, he answered. Then the men said, "Your name will no longer be Jacob, but Israel, Yes. because you have struggled with God and with humans and have overcome." Verse 26. Iye akati, "Chindirega ndiende, Ne- nokuti utunga hotsvuka." Ndokumbira mumire zvishoma. Iye akati. Noise yatotanga satambodi vhesi racho rotongotanga rine noise. Chindirega ndiende. Akuita zvekukumbira kuenda. Kureva kuti akambata hasi kumutendera kuenda mai makanda. Ari kuti whether you like it or not hamuendi. Pana ari kundibatawo. Chindirega ndiende. But Jacob ari kuita mutsimba. Hallelujah. Hanzi utunga hotsuka. Pfurirai zvenyu mberi. Iye akati, "Handingakuregi kuti muende." Aha. Pana ari kunzoti shoko raMwari riri kuti handingakuregei. Shamwari denga rinovhurika asi rinoda nenharo. Denga rinovhurika. Rinopota richivhurika. Inonzi open heavens. But open heavens haidi vakangoenda. Open heavens haidi vane usimbe. Open heavens haidi vanorara. Open heavens haidi anozeza. Inoda anoti ndinombira kusvika ndachiwana. Inoda anomira anoti kusvika zvangu zvaita. Hallelujah, hallelujah. Asingatarise situation. Asingatarise kuti ndinorwa nani. But brand dzake dziri kungoti handivaregi. Yes, ndiye aburuka sandimuregi. Chechi. Pana rukundibai. Hallelujah. Denga rinopota richivhurika. Pati parinovhurika vanhu vaMwari. Rinoti wa. Pati kana ratiwa. Watanga varume. Pakutoda pressure. Aisiye kuti denga riri pano rakazara. Tinogona kuungana takazara mwakaenda akagukuchira. Umwe akadzokera akadaro. Zvinoda nemutsimba. Anoti denga kana ndauya ku all night. Handidzokere ndakadaro. Jesu pamuri kunoburuka pa all night. Ayaya handidzokere ndakadaro. Munotodhila neupenyu hwangu chete. Hallelujah. Handikuregei kuti muende musati mandiropafadza. Aha. Chari kurambidzirwa kuenda. Chechiteerera. Ukaona denga ravhurika ringovhuriki vhuriki. Rega kujairira denga kuvhurika kwaro. Ngoti uchechikotona mati. Mweya mutsvene anouya ubva we can feel the Holy Spirit. Hazvina kana mamhepo. But kana tamunzwa. Kana tamufila. Then what? Pakutsvaga anoti handikuregei. Ipo pano. Mupresence iyoyi Mwari handikuregei. Kusvika mandiropafadza. Chete. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uyu murume ane nharo. Kuita mutsimba nedenga. Hallelujah. Kuita nharo naMwari. Kuti handikuregedzei. Muri kuti utunga hotsuka. Muri kuti nguva yakwana. But I'm not going to allow it. Kunamata kunoda anouya nemwoyo. Kunamata kunoda anouya nefocus. Akuda anoti auya kuzonamata brain dzomboenda uko dzoenda uko. Iti kana ndauya Mwari ndaperera. Hallelujah. Pedzisai zvenyu. Akati kwaari, "Zita rako ndianiko?" Iye akati, Teererai. Iye akati, "Jacobo." Akubvunza umwe zita ndiani manja.
akubvunza akazita reumwe ndiani akubvunza ndeuya anga akadi akabatwa kureva kuti dai asina kubatwa dai asina kubvunza zita shamwari zvinhu zvamwari zvimwe zvacho zvoda mutsimba mandibatawo chaita kuti abvunzwe zita aita zvisingaitwi nevamwe chaita kuti abvunzwe zita aita zviri extraordinary kamunamatiro kako aka kangaita here kuti ugobvunzwawo zita kana kuti wakangofanana haleluya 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 pana anofanirwa kumboti kana apinda mupresence yaMwari oti Jehovha ndikuregei zvandapinda muvazhe dzenyu kwakutouya hana mumusoro mangu haleluya akaita kuchinja nemanamatiro shamwari kana tamupresence yaMwari oda inopera hana pane paakaita kuchinja magiya eprayer akatanga achanamata zvavakajaira akatanga achanamata zvavaiziva vakarongedza mabhegi vakati taakunodya hana akafunga kuti no mhana handingadyi ndisati ndasangana nedenga handinaina penina raka akariwana handinaine murume wangu raka akariwana patini rangu handisati ndariwana vamwe vagara patafura vakuinjoya bhega anodzokera kutemberi hana ndopaanotanga kuchinja magiya eprayer akatanga kunamata kusvikira miromo yakudaisa haleluya haleluya kusvikira mupirisita amubvunza iwe imbonamata zvokuti unobvunzwa pane ndiringonzwa kuti iwe imbonamata kusvika wabvunzwa kwete nevanhu hatichaendi kuvanhu mufundisi vatsanangura imbonamata zvekuti denga rinobvunza kuti paroadport parandfontein westrand pananamata isu takazara kudai kobvunzwa munhu wani iti Mwari ndoda kuti ave inini anobvunzwa iyeye Mwari ndoda kuti ave inini haleluya haleluya penina aripo murume aripo vamwe vese varipo pati pavanhu vese unonzwa mupirisita kuti uri kumbonyanyodei zvikanzi ndini mukadzi ane shungu pamwoyo shamwari nharo nedenga dzoda shungu pamwoyo ndosaka pandatanga kunamata ndati pusha mweya wako kuti mweya wangu rumbidza Jehovha mweya wangu itawo kusundudzira mweya uchikudza kuti waneta kaiwewe waswera kubasa kaiwewe hope dzatoungana pati upushe shamwari waudza kuti hope imbonteerera iwewe panapa hatiite zvemubhedha zvekukotsira panapa paita zvevatumwa panapa paita zvepresence yaMwari ndinoda kudzokera ndasangana naMwari haleluya pedzisai zvenyu mugogara pasi akati zita rako harichazonzi Jakobho asi Israeri nokuti warwa naMwari navanhu ukakunda ratochinja zita 2 seconds kungoramba akabata chiti zita zvifunga kuti saka dai asina kurwa dai risina kuchinja saka dai asina kumubata chimwe chaita kuti upenyu hwedu husachinje tiri kutamba nezvatinoita amen our seriousness haina kunyanyatsoti pamwe pacho tajairira sevhisi inotanga nguva dzakati yopera nguva tikaona seyakuita kunge yakuti toti kwayakuenda uku nguva dzedu inguva gamba pamakuti yakupera musharuko adzika ari kutoti pana aripo here wandingawanire nyasha rakuda kudhila nemunhu haleluya haleluya thank you Jesus ipapo kungoramba akabata chete zita rakutochinja shamwari rambira pana Mwari zita rinochinja amen rambira pana Jehovha zita rinodini chete wedha vari kumusha vakati harichinje wedha vari kumusha vakati urirombe wedha vari kumusha vakati rinochinja chete wedha kwandakaroorwa kunonzi vanorambwa ina handirambwe chete chikonzero ndogara mupresence yaMwari haleluya haleluya mbomberera Jesu madekwanani iyi nyaya ine nharo thank you Jesus
hameno zvandiri kunzwa pakungoita mutsimba ipapa pakuita nharo, kungonzwa kuita nharo. Regai ndiverenge shoko raMwari from the book of Ecclesiastes chapter 9 verse 11. I returned and saw under the sun that the rest is not to the swift, nor the battle to the strong, neither yet bread to the wise, nor yet riches to men of understanding, nor yet favor to men of skill. But ndopandiri kunyanya kuda, time and chance tadzokera panguva happen to them all. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. And the rest is not for the swift. Pane nguva yanga ichilidha mama prayer, ini ndaitirwa zvakanaka. Kutanga hakuna kuipa, asi kupedza. Pandaverengesa shoko raMwari riri kuti, the rest is not for the swift. Hallelujah. But time and chance happen to them all. Madekwana anorega ndikudze mwana wamai vangu. Ipapa kwangonzi nababa tine all night. Mukana wamuka. Tinechi? All night. Mukana watodini? Hatina kana excuse. Hatina kana je. Denga ratodzika. Open heavens yatodini zvayo. Yatovhurika. Panari kundibata chechi. Pangonzi musi waningi. Tine zvakati. Regai ndidzoke kumashure zvishoma. Denga kana rakuburuka. Mwari ndibatsire. Hallelujah. Isu hatiti zvema magician. Zvema aprakatapra. Upoona kana kuti chimuka chingoti pfu, ndomboona vamwe vachizvi tofata kuti yo simba raMwari. Mwari vane maitiro avo. Izvozvi zvita chechi muri kundibata. Takatoda iso pane zviri kutoitika. Mwari vane hunhu hwavo. Pane ari kundibata. Izvozvi takatoda iso. Verenga mushoko raMwari. Denga kana rakuburuka. Kwaiuya vanhu vaMwari. Pane ari kundibata. Mwari vada kuburuka kuvana vaIsraeri vari muEgypt. Vanomutsa Moses. Pane ari kundibata. Ndekupi kwekuti tsvimbo inoita mashura neminana iri yemunhu. Makambozvifungawo kuti normal tsvimbo yemunhu isina humwari mukati. Mwari vanopfeka vanhu. Voburutsa humwari hwavo. Ndosaka paunoverenga Bhaibheri iyo nyaya yaJakobho, pekutanga unonzwa akarwa nemunhu, pakupedzisira rakuti warwa nemunhu naMwari. Ini ndobvunza kuti saka munhu yazenga achinja futi akaita Mwari. Zvoreva kuti Mwari kana vakuburuka, pakuda vane maziso emweya, pakuda vane the spirit of discernment. Chechi mandinzwa. Time and chance happen to them all. But kana Mwari vakasati zarurira, rinouya rigodarika. Takaritarisa kudai. Chechi mandibata. Riripo tigogara naro, tigodya naro, rigopfuura rigoenda, tisingarioni. But riri pakati pedu. Makanaka Jesu. Moses waenda. Mwari unoburutsa Joshua. Ndokutuma Joshua. Inzwa Mwari vakutuma Joshua. Vasvika pamasvingo eJeriko. Vanobva vamuti, iwe Joshua, pama walls of Jericho hapana chabata sword, hapana chabata munondo, asi muchatora hwamanda, musimudza mudenga, motanga kurumbidza. Ipapo vasati vataura, vanoti vasati vataura zvemasodzi vanoti kuna Joshua, Joshua, unonzwa Bhaibheri rinoti the walls of Jericho anga akavharwa, hakuna ipinda, hakuna ibuda. Rapedza kudaro robva rati Mwari ndokuti Joshua ndakupa, dauti mundibate pandoda kuratidzai kuti Mwari vanouya asine muvanhu. Mawalls eJeriko akavharwa, hapana anopinda, hapana anobuda.
but pasina anopinda, pasina anobuda. Mwari vobva vati kuna Joshua, ndakupa Joshua. Ipa pakavharwa apa. Ndati zvako chiteererai, ariperere papa robva rati nevanhu vari mukati. Kuti vanhu chete robva rati nevarume vane simba vari mukati. Ariperere papa robva rati iwe denga rinotyisa. Robva rati namambo waro. Ndoda kukuburitsira kuti Mwari unogona kunge uinavo asi usingazvioni. Hallelujah. Vamudaro kuna Joshua. Ndaingozvifunga ndiri ndega musuno. Ndikati asi Mwari futi. Vanhu vari munyika yeJeriko vari kufirira kuti tigere. Our walls are fortified. Mawalls edu akasimba. Havasi kuziva kuti vese namambo wavo vapiwa kare kuna Joshua. Imi mondiudza kuti Joshua ari munhu agogona kukunda guta rine madzimambo nemabhosvo. Muonewo umwari ipapo. Nekungosimudza matrumpets mudenga. Madzimambo otowa. Mawalls otowa. Zvese zvotowa. Kudenga kuna Mwari. Kudenga kuna Mwari. Kudenga kuna Mwari. Pandiri kudzokera mumashure ndichiburitsa varanda vaMwari. Ndiri kutya kuti ungapotsa denga. Uchifunga kuti rinouya nemapiripiti. Iwe uchigara naro. Hallelujah, hallelujah. Chakudiwa kutenda. Pana ari kundibata. Chakudiwa kutenda. Kuti Mwari, ipo pano mutoripo. Pano mutoripo handidi kuudzirwa. Mwari, muripo. Hallelujah. Hallelujah. Any instruction inongopiwa ndotoita. Why? Ndakutenda kuna Mwari vema instructions. Pana ndibata. Ndiri kutenda kuti Mwari ava. Hallelujah. Vane wavanoshandisa. Opa my instructions. Opa zvekutaura. Pana kundibata madekwanano. Hallelujah. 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 Ukuru wa Mwari ndokuonekwa. Kugona kwa Mwari ndokuonekwa. Manheru anoti naMwari vanotyisa. Madekwana anoti naMwari vanogona. Asi zvakuda nemutsimba. Zvakuda anoti by thunder, by force. Uye zvakuda anofollowa instruction. Kana takuda izvi zviri kutaurwa neshoko raMwari, zvekuti denga rinopota richivhurika chete, you have to follow instruction. Because denga raMwari rinovhurika zvakasiyana siyana. Hallelujah. Maitiro aMwari anosiyana siyana. Matauriro nezvavaita naMozisi zvakatosiyana naJacob. Nguva imwe neimwe Mwari vane maitiro avaita. Denga rine mavhurikiro arinoita. Ndosaka pekutanga ndati usajairira presence yaMwari. Nekuti inogona kuburuka ukasatozviona kuti iripo. Hallelujah. Hallelujah. Imbomberera Jesu madekwana. Hanzi denga rinopota richivhurika chete. Hallelujah. Jacob waita mutsimba. Warwa nemutumwa. Ambotanga achinzi munhu. Ndokubva akunda. Ipapo zita rake ndokubva rachinja. Regai ndite sendinodzokera mumashure. Kana takuda open heavens. Ukatarisa nyaya yaJacob. Tikadzokera mumashure zvishoma. Akanga aine mhuri vana nemadzimai. But aine vana nemadzimai. Anotora madzimai ovayambutsa mhiri. Anotora vana ovayambutsa mhiri. Ndokusara ari iye ega. Kana takuda open heavens. Zvakuda anoti Mwari ndiri pano. Hazvichada anoti vepaWhatsApp group varipo here. Hazvichada anoti vekumaraini kwedu varipo here. Hazvichada anoti vekubasa kwedu varipo here. Zvakuda anoti Jehovha ndiri pano. Hallelujah. Hallelujah. Kana takuda presence ya Mwari. Hallelujah. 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 Makanaka Jesu. Watumira zvese. Wasara ari ega. Denga bharadhila naye.
Haleluya. Kumwe kusa experience uvapo hwaMwari kugara takaunganirwa. Handichaendi into detail, ndozvazvitaurwa namufundisi. Kugara tiri muzvinhu zvisirizvo, kugara tiri muzvinhu zvisina Mwari. Verenga Bhaibheri kuna 1 Samuel. Mushure mekunge mwamukomana anonzi Saul arasa madhongi ababa vake, arasa madhongi, unonzwa shoko raMwari rakutaura rinoti akuatsvaga abva pana Samuel. Samuel anomupa an instruction, akati madhongi awanikwa. Zvaawanikwa iwe chidzokera, uchapfuura nepakati uchaona chakati, uchapinda nepakati uchaona chakati. Ndo paanozoudzwa naSamuel zvikanzi uchasvika pana vaprofita uchasvika pane vanhu vaMwari. Kana wasvika ipapo uchatanga kuprofita. Haleluya, haleluya, haleluya. Kana takuda presence yaMwari, pane painowanikwa. Haiwanikwe pese pese. Our God is sacred. Mwari vedu havasi kungoti panzvimbo dzese dzese. Vane nzvimbo dzavanopota vachizviratidza. Ndosaka kuchinzi uyai kuchechi musi weSunday. Ndosaka zvichinzi handei kugomo. Ndosaka zvichinzi handei timbononamata. Chikonzero ikoko Mwari vanopota vachizviratidza. Haleluya. Chinzwa zvinoitika kuna Saul. Asvika pavaprofita. Hapana. Bhaibheri rinonakidza, regai ndidzikame shoma. Hapana akamudzidzisa kuprofita. Mwari vakati nakira. Hapana akamutrena. Hapana akamuti da kuendesa kuchikoro. Akangosvika kwakutoprofitawo. Mandibatawo cheche. Haana ndo chikoro chacho. Hapana akauya akati yaiti mbukudzidzisai kana makuprofita mopa. Akangoti kungopinda munharaunda dzemaprofita kwakutoprofitawo. Shamwari ukapinda munharaunda dzina Mwari, uMwari hunomanifesta mauri. Ukapinda panharaunda dzina Jehovha, uJehovha hunomanifesta mauri. Ukapinda munharaunda dzina Jesu, uJesu hunomanifesta pauri. Ndopa unonzwa kuti nelanguage inochinja. Kunyangwe naSauro asvika, mutauro wakatanga kuchinja. Ndinofara nevarume vakamona. Nonzwa vakubvunza, vaimuziva. Hanzi, asiriye mwana waNguva, asiriye Sauro. Saka sei ari kuprofita? Iwe imbopinda mupresence yaMwari zvokuti paunodzoka vanoti saka sei yeyu yazva, saka sei amufundisa, saka sei ane mazimari kudai so, saka sei akapedza degree, saka ngavati haasiri here uyu, haasiri. Chechi mandibata here, haasiri here uyu. Sei wakuprofita kana tapinda mupresence yaMwari, zveumwari zvinomanifesta matiri. Ndosaka uchiona kuti vanonamata vakasvika pazvitunha vanoti zvinomuka, haisi mhosva yavo, patichiri mavari. Ndochinovatuma kutaura izvozvo. Vamwe vachichema, ivo vanoti haticheme. Chikonzero chezvavakagamuchira. Haleluya, haleluya, haleluya. Chikonzero chezvavakawana muna Kristu. Haleluya. Kana wakubuda mupresence yaMwari, watosiyana nevamwe. Vakatanga kumubvunza, haasiri. Ndinongoimagina umwe munhu waenda kumwe, kunzi haasiri here, zvitaura kuti ndiri kuchata. Kunzi haasiriwo kumborambwa uyu. Imi mati muchato watiri kuona, haasiriye here mwana wamai nhingi wekudzoswa. Kubva kwanzi ndiye. Haleluya. Kubva kwanzi ndiye. Haleluya, haleluya. Kudenga kuna Mwari. Kana ndapinda mupresence yaMwari, kana ndapinda mupresence yaMwari,
hakuna chinokona. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna chinoramba, hakuna chinoita nharo kana ndapinda mupresence yaMwari. Haleluya, haleluya, haleluya. Kana ndamupresence yaMwari hapana chinoramba. Oh, makanaka Jesu. Toda kuti tigosvika pakunamata. Mwari vachititira zvakanaka. Tisati tanamata. Nehemia abva mupresence yaMwari. Pane paakatanga kusekwa. Pane paakazvidzwa nana Tobhaya nana Sanbalata. Pataanoti pane zvandakanzwa kuna Mwari. Pana Jehovha wakanditendera. Ndine presence yandakambopinda mairi. Whether mandiseka kana kuti hamuna, I'm going to build this wall and I'm going to finish it. Whether you like it or not. Reka nditi pa all night ino. Ipataura kuti chandakatanga ndopedzesa. Chandakatanga ndopedzesa. Hazvina mhosva kwasara 3 months. Aiwa ndinotemba Jehovha wandinonamata. Aiwa ndinotemba Mwari wandinonamata. Ndinotemba presence yaMwari. Hallelujah. Chandakatanga ndochipedzesa. Paye pana nchiti chete. Chandakatanga ndinotochipedzesa. Chete. Hallelujah, hallelujah. Vamwe vakauya vakatata November. Ndirambe. Tamuna November. Pati chandakatanga ndinopedzesa. Chete. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Handidzokere mumashure. Handidzokere mumashure. Chikonzero presence yandakapinda. Chikonzero nharaunda dzandakapinda. Hapana chandimisa. Hokoyo mamhepo ekwandakaberekwa. Hokoyo mamhepo ekwandakarorwa. Zvandakatanga ndinopedzesa. Zvandakatanga ndinopedzesa. Hallelujah. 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 Ndakunzwa kuda kunamata. Ndakunzwa kuda kutaura. Kuti Mwari chandakatanga ndinopedzesa. Mwari zvandakatanga ndinopedzesa. Chikonzero ndakapinda munharaunda dzenyu. Hakuna anopinda mupresence yaMwari akaramba akadaro. Aiwa ndine nharo newe. Hakuna anoenda pana Jehovha akaramba akadaro. Hakuna anodaidza denga akaramba akadaro. Vese vandinoziva pakavhurika denga. Their lives were never the same again. Upenyu hwavo hwakachinja. Reka nditi mwanakomana mwanasikana. Zvichida wava nemakore. Upenyu hwaramba hwakadaro. Manheru ano ndauya kuzokudza. Kana tapinda mupresence yaMwari. Aiwa zvinotoita chete. Aiwa zvinotoita chete. Aiwa zvinotoita chete. Zvinorambirani. Zvinorambirani. Hallelujah. Mwana anetsa maine madrugs. Anoarega chete. Kwete nekuti vanhu vanogona. Pati nekuti mai vavo ndinogara pana Jesu. Nekuti mai vavo ndinopota ndichipinda mupresence yaMwari. Ndinozvitenda kuti kana ndapinda mupresence yaMwari handibudi ndakadaro. Kana ndapinda mupresence yaMwari ndinobuda nemaresults. Reka nditaure madekwanano. Zvawauya pa all night ino. Shamwari usateerere musangano uno. Atikwire bhazi kubva kuRandfontein kuya kuzotandara pano. Tiri kutotenda kuti zvatauya pano. Aiwa isu tinodzokera nazvo. Chete. Aiwa tinozvitakura. Tinodzokera takagukuchira. Ini ndiri kuzvitenda. Pandinoburuka pano. Handidzokere ndakadaro. Hallelujah. Hallelujah. Handidzokere ndakadaro. Ndidzokere ndakadaro. Ndidzokere ndakadaro. Hallelujah. Handidzokere ndakadaro. Handidzokere ndakadaro. Amai chii chiri kuchemedza? Chii chiri kuita kuti usarare usiku? Zvawatouya pano ita handidzokere ndakadaro. Handiwaste time kuya usiku wese uzogara pano. Ndine zvandatovinga. Baba, chii chiri kukuchemedzai vamwe vasipo? Chii chiri kukuchemedzai? Piro yomuka yakazara misodzi. Manheru anoiti Mwari zvandauya pano handidzokere ndakadaro. Handidzokere ndakadaro. Handidzokere ndakadaro.
kudenga kuna Mwari vanorwira, kudenga kuna Mwari vakatendeka. Asi zvakuda anonamata, zvakuda anoita mutsimba, otaura nyaya yake. Akabvunzwa Jacob, zita rako unonzani? Akati ndonzi Jacob. Shamwari taura problem yako. Mwari inini rangu dambudziko 1 2 3 4 5. Mwari ndo zvandavinga. Mwari kana vachitochinja votochinja ipapo. Chete vobva vazvichinja. Hallelujah. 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 Makanaka Jesu. Tisvike patinosimuka. Hallelujah. Hallelujah. Toda kuti timboenda pamberi paMwari tichinamata. We just want to go before the Lord in prayer. Toda ngokupa maminutes mashoma ekumbonamata. Shoko raMwari rataura rikati Jacob akaramba akamubata. Akati handikusiye kusvika mandiropafadza. Ropafadzo raivepo, asi raida anoita nharo. Chauri kuda chiripo, asi chinoda anoita nharo. Anoti Mwari andidzokere ndakadaro. Mwari andidzokere ndakadaro. Mwari andidzokere ndakadaro. Tisina kuimbirwa. Handei pamberi paMwari tinamate. Makatendeka Jesu. Makatendeka Mwari wenyasha. Makatendeka Mwari vakarurama. Tinonamata madekwanano. Tinonyengetera madekwanano. Tauya pamberi pechigaro chenyu. Ewo Mwari vanenyasha. Ewo Mwari vakatendeka. Ewo Mwari vakarurama. Ndinotenda nekuda kweshoko renyu ramataura madekwanano kuti kana tapinda muvazhe dzenyu Mwari atidzokere takadaro. Kana tapinda mupresence yenyu Mwari atidzokere takadaro. Ndinofara nekuda kwaJakobho anoita mutsimba, anotaura kuti handikuregedzei kusvika mandiropafadza. Madekwanano Mwari tinonamata. Tauya panzvimbo ino Mwari. Tauya pagotekwa rino Mwari. Baba nezita ramambo Jesu tinoswedera pamberi pechigaro chenyasha. Tauya nemhuri dzedu Mwari. Tauya nemisha yedu Mwari. Tiri kuti pakunoedza hatidzokere takadaro. Hatidzokere takadaro. Mwari tiri kutotenda kuti gore zvarakunopera. Tiri kutotenda kuti ropafadzo redu riripo. Tiri kutotenda kuti ropafadzo redu riripo. Mangwanani ano, mangwanani ano, mangwanani ano, mangwanani ano, mangwanani ano. Tinonamata Jesu, tinonamata Mwari wenyasha, tinonamata Mwari vakatendeka. Ndinokutendai Mwari vokumusoro kudenga. Nenguva ino Jesu yamatiwanisa panzvimbo ino. Ndinokutendai Jesu nenguva ino yamatiwanisa Baba. Mataura kushoko renyu mukati time and chance happen to them all. Kureva kuti umwe nemumwe makamupa nguva. Isu matotipa usiku wa nasi. Isu matotipa madekwanano. Mwari ndiri kutonamata. Ndiri kuti usiku wa nasi Mwari andidzokere ndakadaro. Sekereke Mwari wenyasha hatidzokere takadaro. Kana tapinda mupresence yenyu upenyu hwedu ngaushanduke. Kana tapinda mupresence yedu zvatakunopedza gore ngaripere rakashanduka. Kana kwainzi vanhu vanofa gore rino havachafe. Chikonzero tapinda mupresence yaMwari. Kana kwainzi tinoita makuva gore rino hakuchaitwi makuva. Chikonzero tapinda mupresence yenyu. Baba tinonamata. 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 Baba tinonamata.
Madekwanano Jesu, madekwanano Jesu, ndiri kuti manheru wanhasi, our lives will never be the same again. Tinotenda Mwari wenyasha, mataura kuti ropafadzo riripo. Ndinotenda neropafadzo pamusoro pevana vangu, ndinotenda neropafadzo pamusoro pemhuri yangu, ndinotenda neropafadzo reutano chairwo kune vanga vachirwara. Tinotenda madekwanano kuti tinodzokera taporeswa kune vanga vachichema. Tinotenda Mwari wenyasha kuti tinodzokera tapukutwa misodzi kune vanga vakaremerwa. Tinotenda Mwari wenyasha tinodzokera taturwa mutoro. Manheru ano Baba, manheru ano Baba, manheru ano Baba, musatisiye Jesu. Tiri pano madekwanano, kana kuine vamwe vakaungana kumwe, but isu tiri kuti tiri pano. Upenyu hwedu hunoda imi Mwari, upenyu hwedu hunoda imi Mwari. Madekwanano Jesu, mangwanani ano Jesu, mangwanani ano Jesu, mangwanani ano Jesu. Tinobuda takatakura kukunda, tinobuda takatakura nyasha, tinobuda takatakura kugona. Mangwanani anasi ndinozvitenda Mwari, mangwanani anasi ndinozvitenda Mwari, mangwanani anasi ndinozvitenda Mwari, mangwanani anasi ndinozvitenda Mwari. Kana tapinda presence yenyu, nemashura ndoma anowanikwa, neminana ndoma inowanikwa. Baba ndiri kunamata, tiri kuti pasizini yatapinda, chikonzero tapinda nepresence yenyu. Mashura ndeedu, minana ndeedu, chikonzero tapinda presence ya Mwari, tapinda muvapo wa Mwari. Denga ravhurika Baba, ndinotenda. Denga ravhurika Baba, ndinotenda. Denga ravhurika, ravhurikira dzimba dzedu, ravhurikira mabasa edu, ravhurikira vana vedu, ravhurikira makereke edu. Baba, tinotenda. Ndiri kuzvitenda, ndiri kuzvitenda, ndiri kuzvitenda, ndiri kuzvitenda. Namata, namata, pauri papo namata, namata, namata. Encourage your spirit to pray. Kurudzira mweya wako kunamata, kurudzira mweya wako kunyengetera. Zvichida waneta, zvichida wane hope kwemaminetsi mashoma. Kurudzira mweya wako kunamata. Encourage your spirit to pray. Kurudzira mweya wako kunamata. Baba, mangwanani ano ndiri kukutenda Jesu. Zvatatoungana Mwari, ropafadzo racho riripo. Zvatatoungana Mwari, mazita edu atoshanduka. Zvatatoungana Mwari, upenyu hwachinja. Ndinotenda Mwari wenyasha, upenyu hwachinja. Life dzevana vedu dzachinja, life dzemasangano dzachinja. Ndiri kuzvitenda madekwanano. Mwari amuunganidzire vanhu venyu pasina, Mwari amuunganidzire vana venyu pasina. Mamarriage evana venyu achinja, michato yevana venyu vachinja. Ndiri kuzvitenda Mwari, ndiri kuzvitenda Mwari. Kwete mangwana, asi izvozvi Baba, ndiri kuzvitenda, ndiri kuzvitenda. Makazara muauditorium ino, makazara panzvimbo ino, makazara mumabhenji, makazara, makazara. Oh Mwari wenyasha, oh Mwari wenyasha, oh Mwari wenyasha. Taura navo mangwanani ano, taura navo mangwanani ano. Nyengetedza mwoyo wako, nyengetedza mwoyo wako, nyengetedza mwoyo wako. Jesu vari pano. Encourage your heart to pray. Makanaka Mwari wenyasha, makanaka Mwari vanokona, makanaka Mwari vakatendeka. Ndiri kutongokutendai Mwari, mwoyo wangu rutongonzwa kufara kuti makatozara pano. Shoko renyu rataura munopota muchivhurika, denga rinopota richivhurika. Mwari, ndinotenda kuti riripo.
uye ndinotenda kuti rasana rakavhurika tisati tauya. Ndinotenda kuti rasana ramirira isusu riripo panzvimbo ino Mwari. Our lives will never be the same again. One day we will say a testimony. One day we will say a testimony. One day we will say a testimony. Kuti pane patakarara tichinamata. Kuti pane patakarara tichinamata. Ndinotenda Mwari wenyasha. Gore redu rakupera zvakanaka. Gore redu rakupera zvakanaka. Gore redu rakupera zvakanaka. Gore redu rakupera munyasha. Tinotenda. Tinotenda Mwari wenyasha. Tinotenda Mwari vakatendeka. We thank you for your presence, oh God. We thank you for your presence, oh God. We thank you for your presence, Jesus. Kana tapinda muvapo wenyu, tatosiyana nevanhu. Kana tapinda muvapo wenyu, tatosiyana nedzimwe ndudzi. Mobva mataura kuna Isaiah kuti you are a chosen generation. You are a peculiar people, a royal priesthood. Tinotenda Mwari wenyasha. Kana tapinda muvanze dzaJesu, tavatungamiriri, tamadzimambo. Ndinofara madekwanano patinobva panzvimbo ino. Tatakura umambo. Tatakura umambo. Kwete umambo hwenyika ino, pati umambo hwedenga. Patinobva panzvimbo ino, tatakura nyasha. Patinobva paimba ino, tatakura kugoneswa. Kwete kwevanhu, asi kwaMwari wamasimba ose. Shoko robva rataura rinoti what no eye has seen, what no ear has heard. Ndinotenda madekwanano kuti panzvimbo ino pazara nezvakamboonekwa, pazara nezvakanzwikwa. Nerimwe ramazuva tichapupura, nerimwe ramazuva tichapupura. Chikonzero muri pakati pedu. Ndinokutendai Jesu. Ndinokutendai Mwari wenyasha. Ndinokutendai Mwari vakatendeka. Ndinokutendai Mwari vakarurama. Ndinokutendai Mwari vanogona. Ndinokutendai Mwari vane nyasha. Ndiwo usiku wamatigadzirira. Mwari ndiri kutenda. Mwari ndiri kutenda. Mwari ndiri kutenda. Mwari ndiri kutenda. Tabuda nemaropafadzo. Tazara nemaropafadzo. Zvingasaoneka izvozvi, asi nerimwe ramazuva zvichataurika. Pana Sauro Mwari vakazozviona pakati pavo. Vakati asi mwana waKishi here uyu. Vakati tinomuziva seya kuprofita. Ndiri kutenda Mwari kuti tichabvunzwa kuti sei zvakadai zvakuitika, sei mashuro akadai akuvatevera. Totaura toti kudenga kuna Mwari. Toti kudenga kuna Mwari. Makatendeka Jesu. Makatendeka Mwari wenyasha. Muzita ra Jesu.